as a country we face a generational transition. Vana vesa vari below 35, they are crying out for help. The country is in a mess. Arusuru, we know we are inheriting a mess. We know this country has been left with nothing. CCC masi matatu citizen coalition for change mubatani dzawo vagari vemuZimbabwe. Chokutanga ndinoda kukumbira urwegero vabereki nenyaya yemunin'ina wedu hatina kuziva kuti mashoko akadai tingasangane nawo akanangana nemunin'ina wedu. Munin'ina wedu akati ngwarei ane bato raanga achinamata naro rana mai nana baba vari pano vamaona vari kurumbidza zvisingabviri. Kozoitawo bato futi raanofamba naro reCCC. Saka neurongwa hwatadzwa kwemunin'ina wedu hatina kuzviziva kuti urombo. Taikumbira kudai maregerera omufana wedu nzeve dzinonzwa ndofunga atobata zvakawanda pane zvamataura. Tinokutendai nekumuregerera, matomuregerera. Chekutanga ini ndakamirira CCC. Ibato redu revagari vemuZimbabwe. Kana taita tsaona yerufu hatisarudzi kuti unobva kuSavadha here kuZioni kana kupi. Tinongoziva kuti rufu murayiro waMwari ende rufu runouya usina kugadzirira. Saka seCCC kana paita dambudziko rakadai tine mari yatofanira kuti tibatsirane isu tiripo, nokuti tinoziva kuti mazuva anokwana kumunhu wese. Tinobvisawo mari inokwana kuita $40. $40 tinoiwana kubva kuna honorable wedu vanoitwa vabangure Dano Bangure, mwana wa smart anobva paCharuvinga. Uyo akaona zvakakodzera kuti auye manembudziya adzose kudzidza nezvakanoshava kunze kuvana vemuZimbabwe vanogara manembudziya achida kuita MP. Mukomana uyu anoti kana paita tsaona seiyi tatonzwa kuti pane imwe tiripo kuti tibatsirane, hatisarudzi. Tinozviziva kuti vamwe vanogona kuzoona sezvisina kururama batotoziva kuti runouya usina kugadzirira. Saka ndiri kungozama kuti muchidimbu takunosangana nesarudzo. Sarudzo iri kuuya. Taikumbirawo masabhuku edu. Munoziva masabhuku ese vana vazvichemo vari pano. Kubva ndiri kadiki ndakarerwa nekukura nana vazvichemo nevamwe vana masvimbo vari panapa. Tikuti bvata kunoita zvesarudzo, masabhuku ngatingomirai panzvimbo dzedu dzeutungamiriri. Nokuti masabhuku muri masabhuku emunhu wese. Mbavha varo ineti kana touyawo tisawane gokora kubva kumasabhuku. Ndokuti tichasvika zvekusvika zvihati ipapo hatina kana svikire. Tichimhanya neCC tichitsvaga rutsigiro pana kanzera. Tina kanzera wedu ari pano. Mukomana wechidiki nyika dzino ndiye achatimirira kuCCC. Simuka mufana wangu wakona. Ndiye achatimirira muwadi 25 sakanzera nyika dzino kuCCC. Uyu mukomana ari kanzera tina MP vanoitwa ivo Dano Bangure vandabva kutaura nezvavo ndo vachange vari MP. Ndataura zvizere kuti vanogara pano paBangura. Isu tatisiyanei manzwa zita randataura rekuti Citizen Coalition for Change. Mubatanidzwa wavagari vemanembudziya. Hatinotsvagi MP kukwekwe kana kumwe. MP anobva muvagari maanogara. Saka ndine urombo zvangu nevamwe vaya vatotamba navo bhora. Bato rimwe redu rezaniri rakashaiwa munhu manembudziya anogona kuvamirira vakanotsvaka munhu kukwekwe. Hazvinowanikwa. Saka ini ndingoti ngatibudei neuwandu wedu musuwe kunovhota. Hakuna munhu anomboziva pawavhotera, musanyeperwe. Ivhoti isecret yako. Iwe neni tine basa rekunovhota. Kuvhota kubvisa urombo huri mumba. Tikangomukira tese tonoroverera paCC yedu yachinja. Tikangopedza kudaro ndoda kukupai muenzaniso kumasure mbijanana. Pane hurumende yemubatanidzwa yatakaita pasure mbijanana. Patakabatana zano neCCC. Ndoda kutaura chokwadi panapa kana tisingatauri zvekuvengana taura zveBhaibheri. Munhu wese akaita matama hatibvumirane. Saka toda kudzora matama aya. Ndokuti mukange mapa chitanda chikomana chiya chinonzi Chamisa, mapa nyika dzino chitanda paukanzera, mati pana Bangure. Ndinozviziva kana vanorima kotoni. Ndoda kuti tauro chokwadi sori tadzokera kushure kukotoni. Wese munhu ane mukadzi wakandorima kotoni. Tarisa kuti matama ari kudzikira.
kana tikazotaura zvinhu zvacho zvekuno hakutisina nenyaya yekuti hapana tiri kuchatika. Saka vatamisa vanokurudzira munhu wese kuti akavavhotera donje rinobhadharwa mari yayo ikagiriya ipapo kwete yekumukuru. Ndoda kuti ndinopedzisa hangu ndichiti vabereki vangu vadiwa, iwe neni tine basa rekuchengeta baba vako namai vako. Chirere chigokurerawo. Kana mai vangu inini votora 5 years vakasungira Zambia ZANU-PF amakwasa ari mumfree market. Konda remedzere mai kusvika ipapa amazana. Mai vangu tofana kudata nawo. Kwete kuvapa mutoro wandenda vapauya. Saka tofana kuti tivandudzike tibve papi ipapo. Tambonzwa hapana mai vamwe vamboimba kanziyo vasumuka mai manje. Kana makanzwa kanziyo kaya kungochinja kubva mune zvakaipa. Tarisai tiri kutungamirwa nembavha. Kana muchiona mwana mudiki wagabe asina 40 years aine 21 mapurasi, iwewo une ka 2 acres uri kuti pamberi nezano uri kuenda kufi. Hama ngatifumukei tinyatsodzamisisa pfungwa. CCC ichechi yepanze haizari. Uyai nenguva tifambe time ichiripo. Mese munotendwa amazadiwa. Chiuyai Chamisa anoda kuvhoterwa tiende tatenda.